Ndikutambirai zvekare pano patirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani patirare kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera. Muri kuona mavideos muri kupi? Comment section ndedu, ndatitaurei mucomment section. Kana uri kuSouth Africa chibva wati uri kuSouth Africa, ndichapota ndichimhoresa matop fans achiona vanenge vada kumhoreswa vaya ndichapota ndichiva mhoresa pano pahatirare 263 tichingoti kana uri hatirare vanoti hatirare, thank you nesupport yauri kupa pathis YouTube channel. Subscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panambo uchange uchiona nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisu tichange tichitsvaga nyaya dzachiona dzezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka malikes akakosha, kusubscribe kwakakosha. Badikani, first update ividhiyo remukadzi uyo abuda mastreets esocial media anotoshandawo kugovernment. Zvise mukadzi uyo anga achicomplaina nekuda kwemabuilding ari kunaya mvura, mvura iri kubvinza nemukati ichidonha madrops, mvura ichibvinza nemukati yanga yazara muoffice ende vanga vachicomplaina vichinzi onai tiri kushanda isusu ende tiri kuzama kuraramisa mhuri ende kubasa tinotouya kubasa asi maoffices ari kunaya, malaptops anonayiwa, even mapapers epabasa anonayiwa. Ende anga achicomplaina vichinzi after that mobva matitambirisa nzungu. Saka torarama sei kubasa kwachiona tenge tizama kuti taenda kubasa asi kana mabuilding akunaya mvura ichichururuka mukati touyeri kubasa pakadaro. Dakukuisira video remukadzi iye, wapedza kuona video datotaura zvaunofika comment section kuti hatirari nyaya iyi ndoifambisiwo sei, nyaya iyi ndikuzvionawo so takadaiso tingabatsirike sevana veZimbabwe. Badikani kusiyai muchiona video ro, wapedza kuona video comment section ndeyedu, asi usaskipe this video hatisati tapedza maupdates jawi sarura ude. So ndichadzoka ndinobva ndarova last update pawapedza kuona video, ndobva ndarova last update nyaya yablessed Geza. Ndiye munhu ari kupisa kana social media chimboona video. I'm in Mumba district office. Water is ready, actually gushing from the roof. Documents can be destroyed by this raining. This is unacceptable. City Council, do something about this. Do something about this. Huh? On the kumira. Vakazara sikuita kubagoja muoffice. Here again. It's raining. I mean, it's actually gushing through the tiles. So, Chairwoman, can you please assist? Please, these people will go. And this can actually also be happening anytime where there are documents and where there are machines. This is totally unacceptable. Yes, kitchen. Up our office fine. But it can actually affect the definitely will affect the machines. Next update ividhiyo remunhu akainterviewa Geza. So pane mashoko anga achitaura achiti hanzi video iri taritora paplatform yavo, ende ndofunga vazhinji munoziva platform yachona inenge ine logo. Anga abuda masisa social media achiti platform iyoyo vakavhurira vana veZimbabwe kuti vanhu vange vachibatsirika. Ende ndakabvunza mubvunzo, handisiri ndenge ndichitaura, hanzi ndinenge ndichibvunza mubvunzo zvinhu zvine umpowo kuitira kuti vana veZimbabwe vaone. Ende anga achitaura kuti life yake iri panguva yakaoma nemhuri dzake. Ndinokumbira kuti zvadofika comment section after wapedza kuona video iroro, hapana chandawedzeredza kana kutapudza. Nyaya iyoyo iri zvairi, ivo vataura vega pavidhiyo. In the video tatora paplatform yavo, credit kuplatform yavo tozorohwa necopyright. Tagara tataura kuti video tatora platform yavo. So zvanda kuita munguva inoda kusiyai muchiona video, wapedza kuona kashort video ikako wotaura zvaunofika comment section. Ndatoone this video. I am scared. I live my life every single day
fearing the knock on my door, checking behind my shoulder if someone is following me. I fear for my family. I fear for what they will do if I'm not there to provide for them. I am scared. But what option do we have if we don't speak? If we don't allow the nation to be heard? What other job can I do if I'm not a journalist? The only option that I have is to open this platform for all, including government, including those who want to support the 2030 agenda, including those who believe that the president is doing the best that he can. This platform is open for everyone to be heard. I don't own this platform. I hold it in public trust. It is not ours. If it was ours, we would not broadcast to the public. This will always be the situation right now. I will always be, dare be scared or not. This platform will be open, alive or not. Someone else will sit in this chair and will ask the tough questions, because that's the option we have.